chimweni chitiko chinoitika aiwa chinoshamisa chatoona kuti vakomana zvavari kuconference head the ruling party tichiona kune mafunction maviri vamwe vanopusha for the mantra ye2030 tiona vamwe vari kuside kwageneral vanenge vachiti aiwa isu toda kufocus on the economy, fighter corruption and constitutionalism. Sasa mbenda mashuka nomuda chinogwa panapa pana vakomana vamajerajeros ibo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda paendo yake anoposta VP Chiwenga onyara achiti Chiwenga, who is backing from the military, the other section of war veterans, the business community, has refused to endorse Mnangagwa's 2013 mantra, which is being driven by semi-illiterate Owen Nuwe and EDC kids. Chiwenga focused on economy, corruption, and constitutionalism. Tukona pana parika chikitoza vachiti aiwa the vice president Constantino Chiwenga panguva yakadai tikona kuti aiwa kunyange zvake ari kudzvanyirirwa kana kuti ari kutsikirirwa aiwa kuconference uko wataura mashuka kuti aiwa ane a backup from the other section in the military war veterans. Wataura mashuka kuti aiwa this VP atori nenyingo influence yanayo yatikuona kuti aiwa kunyange vana oil modern nive vakunzi vari illiterate nevana vemutungamiri wenyika kunyange vari kumuvha vachienda against vakomana ava vari kuti aiwa VP Chiwenga ane influence yainayo yaanoti aiwa iri kutothreatena vakomana vari kufamba nedemanda kuti 2030 mutungamiri wenyika yeZimbabwe nemazondabzo Mnangagwa vanenge vachitonga. Kuti dzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi zvinokuda kuita kuona vakomana namajarajaros vatoona kuti aiwa nyika yedu yeZimbabwe iri pacritical point tichiona kuti zvinhu zvinaumira zvakanaka. Tiudze mafungiro enyu pina section medu, channel subscribe or like, turn on the bell icon.